today. And as usual, when we start the show, we like it when we ask you our quiz question of the day. So our quiz question of the day has something to do with prophecy, of course. You guessed it. So this is the question that you have to answer. You can send it through on our WhatsApp. Send it to Lynn. Lynn is going to be handling our socials. She's going to be reading out the WhatsApps and the Facebooks as well. So if you want to send the answer to this one, you can send it to Lynn. So the question is pretty simple that we have for you today. Name the prophetic books that are in the Bible and split them into the two sections that they are generally split into by the scholars. I'll repeat it again. Name the prophetic books that are in the Bible. Arimo, the books of the prophets are there. Surprise, surprise, in case you didn't know, Arimo, but they are split into two by scholars. So name them and split them into two. And then we'll have the answer at the end of the show. We are having a lot of fun in the studio tonight. This is Faith on Trial. This is Faith on Trial on Star FM, exploring matters of faith and issues within the church. So let's get into our trending story of the day. As we start the show, we like to take a look at what's been trending in terms of the body of Christ. Something is always happening with regards to the body of Christ. There's someone who's always doing the rounds, and we went onto the social media streets. And of course, the social media streets has got one, a prophetess, Precious Lungu. Have you ever heard of prophetess Precious Lungu? Yeah, I know that a lot of people have heard about her, and she was crying and weeping on her social media handles, and this is why. So in a recent interview, Prophetess Lungu of Zambia broke down into tears as she felt she was being targeted on social media because of her twerking during her church services. Prophetess Lungu, who is now known by the nickname Twerking Prophetess, says that there is more to her than just the twerking. And if you don't know what twerking is when you move your body, your bombs, you shake them up and down, round and round. So that is what Prophetess Lungu does during the service, during praise and worship. She does that, and she has earned herself the nickname Prophetess, the twerking prophetess. So she also distanced herself from the rumors that were trending last week that she had killed her husband and kept his skeleton. So a lot of things happening in Prophetess Lungu's life. But let's just get to hear what Prophetess Lungu has to say about these allegations. Now, what can you tell people, those who have nicknamed you as the twerking prophetess? Okay, me, I'm not just a twerking prophetess. When you go in my page or when you follow Precious Lungu, Mozape, that I preach the gospel. And I don't just focus on twerking. They don't even take those things that I'm preaching. They are just taking the clip that I was dancing and they are sending. So kuwandomna kama twerking prophetess, sini ngabazonde awe, because I will prophesy, I will pray for people, I will read the word of God. It's so painful. Sometimes when I'm talking about this issue, nivera kufuna So that's a Prophetess Lungu, who broke down into tears as she has been targeted. She regards these things being cyberbullying, as she says that people are not paying attention to what she's bringing to the table. It's not just twerking. She's doing more than just twerking. Of course, she wiggles waist. She actually comes through into the church. She wraps something around her waist to make sure that you can see exactly what she wants to see. She turns around and she twerks, and other ladies join in. And in the studio, my men of God, twerking, kuma congregation, will we see some twerking?
she's showing off. A God-given talent, maybe. I know she's being seductive. Seductive. Yeah, arousing many during church services. The For what? twerking. Could destroy my congregants. Mm. That's not being godly. As modest mkadzo, and as someone had honesty with herself and the ministry. I don't think God sent her. To twerk pamberi pevanhu. Ndiani prophet akatungwa naMwari muBible to twerk? To twerk. Ndiani, not The even twerk. one. But yakutanzi, I read the Bible, I share the word of God. Hiding behind the Bible. Imi murungotarisa twerking yaari kuita nemama muti the twerking prophetess. Ko zvimwe zvese. You know, I don't know that there's more to me than just twerking. Yeah. But the truth is, twerking ndo main event yake. Bozo ndiri kuattracta vanhu. Ndiri kuattracta vanhu. Twerking. And ndizvo zvatinoti paipe kana tichinge taenda parufu taona vanhu vachimbazunza mazakwatira. And then mufundisi ojoinawo pamazakwatira apa kana lungu ari kuita sei ari kuita rufu. So there's a place for this. Hapana nzvimbo izvozvo. Hapana. Hakuna nyangwe kubhawa takazviita. Tinenge tingoti pasirarwa nenyundo nekuti hazvina hunhu. Hazvina. Lynn, twerking? There's someone here from WhatsApp, anonymous. Hanzi kutambira Mwari hakuna kushata. Hanzi kutambira Mwari. Kutambira Mwari hakuna kushata, but matambiro ndo akashata. Twerking. Yeah. So maybe let's pick up a phone. Timbonzwa kuti pane vari kuti chine nyaya twerking iri kuitika. You can get in touch with us and we can just find out kuti zviri kumbonyatsonzi chi nenyaya twerking 0772162651. Do we have anyone on the line? I think we've lost it. So I think we'll just have to rely on our We'll just have to rely on our WhatsApps. Any one more WhatsApp before we move on? No WhatsApp. No WhatsApps. Yes. But Anzi kutambira. Going on David akatambira Mwari zvaka kachika manzo. Yeah, and this was. You see, the thing is, David was David, and there's a context and a reason as to why David did what he did. Saka ini ndakaonekwa ndakutedzera David nhasi ndichiti nekuti David akazviita saka I'm going to do it. I have no idea why David did it. Okay. And David Ojina was it twerking. You're through to Star FM. Good evening. This was Masquera say. Zviri sei ndikutaura nani? Na Nyabanga Rombosha. Nyabanga twerking uri kuiona sei? Zvakatongodhakwa mudara vanhu vari kutakura bhawa vachiripinza muchechi. Usadaro chamari wavanzi vachichema prophetess vachema paruzhinji kuti amusandidara koma ndiri kungotweka. I'm very sorry to say this, but the prophet vanogona kunge vatori pambi. Akomana ini. Prophet vanogona kunge vachioda varume vari muchechi saka vari kuti vakatidza chechi vachateera. Chechi yakurerutswa. Saka muri kuti vari kudhiserva here kupiwa nickname yekunzi twerking prophetess? Aiwa, twerking prophetess ndosara avo chairo. And I'm not sure kana vatori prophet futi waMwari. She might not be of God. You can't be prophet waMwari uchitambisa mazakwatira muchechi. Vanomazunza. Wapedza wozviti uri prophetess. Wangu. Wangu. Antonota brand ambassador weFodya. Unoona kuti wakateerera wakanyatso alright havapedza prophetess vangoti ava vazongoonekwa chete sina machechi even macongregants chaiwo ari kutweka mapews. ndara vanhu vazhinji havachaendi chechi nokuti chechi kafanire kubva ava kubva kuna vanhu vanenge vachiridza makeyboard vacho unyazonzwa kuti apa takuridzirwa chimbeto muchechi apa vari kutamba unonowa vachitotamba ozofika kunge apo utonzwa akabata maiki achitambira Mwari. Matambirwo anenge achiitwa ipapo kana mudhara alisaka chechi kenyu akana muchidaro maana vari kuti drama akaridza drama kuti dha vobva vati 1 vakati dha vobva vati rimwe racho vane rhythm vange pari kuimba rikifaya
No, thanks for the phone call. Sharp. So that's that's another contribution coming through there. You know what, Izzy? Yeah. I also have a question. It's not only about tweaking. What about ana gwara gwara when people take those dances from amapiano to church? Is it godly? I'd like to ask. And don't be go scripture if you allow me. Okay, go ahead. The book of Revelation chapter 2 verse number 20. Notwithstanding, I have a few things against you, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication. So Jezebel, her duty is to teach and to seduce my servants to commit what? Fornication. Ukanditwekela mchechi wewe sezinoitwa na sister vanotweka mabhoa wotweka mchechi, and you are teaching me and seducing me to commit fornication. Saka, what kind of prophetess are you? You are a Jezebel, a false prophetess. Anza varuma fana uzvibata. Man. Azviti. So what we're going to be doing, Lynn is going to be posting the videos just in case you don't know what prophetess, the trekking prophetess looks like and what she does, and you can just have a feel whether or not you think maybe Vafundisi Varum Studio are being too harsh. Mungo Sujaji Omega, because it looks like trekking prophetess Washaya support mu studio muno. This is Faith on Trial. This is Faith on Trial on Star FM, exploring matters of faith and issues within the church. Indeed, we explore matters of faith and issues within the church. And tonight we are talking prophecy and the prophetic. And we are now heading straight to our roundtable discussion where we are going to be tackling the issue regarding prophecy. And if you are someone who's eager to learn, eager to contribute, then make sure that you lean in and send us through your WhatsApps. You can phone, and we're also on Facebook Live right now. You can also send through your messages on Facebook Live. So today we are going to be taking a look at how it was done back in the Bible and how it's being applied now. Is there differences? Is there something that we should be warned against? And we ask, can genuine prophets be found in the church today, or are they merely manipulating congregants for personal gain? The twerking prophetess so far has been dismissed. As we go through the show, we might see that some other people may fall into that category of being dismissed as prophets of God. So once again, I introduce you to our esteemed guests in the studio. We've got Prophet Ali, who's in the studio with us today. Many thanks to Prophet Ali, or Apostle Ali Chibanda. You can find him on his social medias. He's from Liberation Faith Church. And we are also joined by Reverend Lenin Mutatariki, from Methodist Church in Southern Africa. So those are our guests for today, as we jump into the roundtable discussion. So maybe let's start by defining what a prophet is and what prophecy is. We've spoken a bit about it. We've seen some signs. We've given people some clues due to our trending story today. Maybe I'll start with you, Reverend Lenin. A prophet is someone that is inspired to teach the word of God and proclaim the will of God. Now, comparing prophet when Bible na prophet wati naye nasi azvinyanyi kunetsa stereki. Okay. Ari kuparidza nhasi achireva nhema, achiprofita zvenhema, ari inspired. Ari kuticha. But the fundamental question is, whose is he and whose message is he proclaiming? Ndo patinozosvika panyaya yemafrutsu. Zviberekwa zvechiprofita chake
That's what we want to see. That's what we want to see. So the issue is not what is a prophet, what is a prophecy. The issue is whose are they? Chiprofita ndechani? Muprofita ndewani? NdezvaMwari here? Kana kuti ndezvemwe real? Do you think when Jesus says, by their fruits you shall know them, this is similar to what you're saying? That's exactly what he said. That's exactly what he meant. Kuti namabasa avo nezvizvarwa zvavo zvavachabereka muchaona. Zvakafanana tweaking prophet ava taakutoona nezviberekwa zvavo. Muchechi muri kutwekwa ka. Muchechi muri kutwekwa muri kuzunzwa mazakwatira. Twabamu tinoona nezvibereko zvake. Ubenzi hwakanyanya muchechi make. Look, I'm not trying to judge. We also have to understand kuti nyaya yeprophecy zvakare nemaprofita is a very personal matter. Iri personal matter kudaro chambopa kuti tisvike paresurgence yechiprofita muZimbabwe chii vanhu vari kutsvagei. Right. Now it's very easy to say kuti tasvika apa pamusaka penhamo kana kuti tasvika because Mwari vadana vanhu vavo. Tinofanira kunzwisa kuti tine 3 types dzemaprofita munyika. N'anga muprofita, munhu weJohani Masowe muprofita, tine movement yePentecostal movement inoprofita futi yakapfeka sutu. Dzimwe n'anga dzakapfeka masutu mumachechi. Manduye kwa muri ya Prophet Ali. Pane chamuruda to add, pane chamuruda kusubtract here from zvatanzwa so far. Kana Reverend wakunyatsorova nemo chena. Because maybe before taita more deeper, wabvunza mvunzo yokuti who is a prophet? According to the Bible, a prophet is a messenger of God who speaks what God tells him to say or what God shows him to say, or who speaks inspired messages from God to the people, situations, circumstances, or locations, whatever. That's a prophet. Then prophecy is now the message that he conveys. It may be a message from the past, present, or future. It may be a judgment, or it may be a warning. Do prophecy guy. Then munhu waMwari ndafarira vataura vakati kumaprofita okumanje kune vakasiyana siyana. And I have studied vanhu vemuZimbabwe. The majority of Zimbabweans, they don't care about the source of the prophecy. All they want is the prophecy and the result. Saka mchona kuti kana wakura muna Kristu, wakura mumweya, wakuziva Kristu chaizvo, you want to know the source. Iri kubva kunani, because not every prophecy is coming from God. In your prophecy kubva kune mamwe masources asiri aMwari. Akatowandisa. So we're going to be diving into that. So that's the foundational question for today. And I hope that you've been listening attentively and carefully about just what prophecy is and what a prophet is. And as usual, Faith on Trial on the streets. We had Lynn go about with her microphone talking to you on the street and asking you about prophecy and the prophet. Musina uMwari ndo vakutakona masuvano afa vakuda kutamba nezita raMwari vachingoti Mwari. Saka isusu vamwe vanhu manje tikasazvichenjerera tikasazvingwarira tikangonzwa kuti Mwari kana usingaziye Mwari wacho. Kanzi mbebheri vachauya vachiti Mwari Mwari nemuromo, but mumwoyo mavo munenge musina uMwari. Ndo vakutakona masuvano afa vakuda kutamba nezita raMwari vachingoti Mwari. Saka isusu vamwe vanhu manje tikasazvichenjerera tikasazvingwarira tikangonzwa kuti Mwari kana usingaziye Mwari wacho unogona kumanyira ikoko. I believe neprophets because ndiMwari vanenge vachiuya through kuna mufundisi obva kuparidzira because Mwari havangoedhere. Inene issue yeprophecy iyi inini handina kuona hangu chiri chinhu chakashata, but kana takusvika pekuti unondiudza ID nhamba yangu, wakundiudza chandadya masikati, wakundiudza kuti ndasiya mumba ndisina kuwaridza mubhedha, iyoyo ndo inenge yaishu chaiyo because inini kana ndichiuya ndichipfugama ndichinamata kune maprofita ndichiuya ndinenge ndichida kundiso ndichida rubatsiro, handisi kuda kuudzwa zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu zvinoti pamwe izvo zvokuti wadyei kana kuti chii, ndiri kuda kundiso ndibatsirei ndipone
kwete kuti zveni munondiudza zvese zvasi chamunondiyemura nacho hapana. The challenge I find with prophecies in these days is one, with the people who are giving it and the person who's receiving it. You see, a prophecy for me is a matter of alignment and confirmation. One should not seek a prophecy if they are not in a position to receive and align and confirm that is already in them. And sometimes even if it doesn't confirm and resonate with something it's within them, they must park it. Prophecies can be used as manipulation tools by people who want to control the souls of men. And therefore, they then get people so addicted to something that people can do for themselves. We can prophesy for ourselves. If we are silent, you see, silence is a very loud place. Because when you say, be still and know that I am God, when you are quiet within yourself, you can hear the voice of God. He prophesies to yourself. And when he does that, it will then be confirmed in the mouths of other people. But if you live a life where you're moving from one prophet to the other, it means you have no connection and direct access to God himself. Maprophets hapana apa mdala. Maprophets are good pakuda kungodya mari chete. Pauswena vamwe vacho vese zvari kuti look at prophet Temba vanhu vangotsvaga mari vavangomira. Look at prophet hapana vatangosara naye ndiye prophet vatisvika wese angomiriwo kuda kuona kuti where is he going. So tese tiri vanhu vangofana nenyika nemunhu wese. So far hapana prophet watisingoti ndeye munhu munhu pache zvake ndiprofita anofanira kungozvinamatira. Because we hapana ukamboona munhu anonamatira Jesu aiti aimboti we have 1-on-1. 1-on-1 ndezvekurovana mari. If ana prophet maketsi dzawo ese vanhu vachibuda kunzi ane ripi. But we are a prophet munhu anomira pamberi pechi pevanhu unongochinziyo unoita zvakadaro unongochirangidza vanhu vakochi mangwana sando ouya pachechi onomira kuti pacongregation uchiparidza shoko saka ringapinde reshoko racho saka hapana watenjiendese. So that's Faith on Trial on the streets, and we are now back in the studio. Those are the sentiments that you were giving us, and let me come to you, Rev Lenin, first, just to hear your sentiments when you were listening to that, listening to some of the views and some of the comments out there. Anything standing out for you? Chiri stand out in reality yekuti vanhu vava disillusioned nenyaya yechiprofita. Sorry, can you hear me? Yes, I can hear you loud. Vanhu vava disillusioned nenyaya yechiprofita nekuti vanhu vanzwa nekunyeperwa. Vanhu ndorevesa. I had an encounter nevamwe mupostori kana kuti muprofita vane mbiri muhararo. Vakaona zvakakodzera kundiprofita kuti mai vangu hanzi your mother was murdered. Ini ndoziva kufa kwakaita mai vangu vakafanira kugwara. But you can imagine kuti kana if this man had the audacity yekuedza kutenga kutenda kwangu nekundirevera nhema kuti mai vangu vakaurawa, nekuti kundiudza kuti mai vangu vakaurawa kuda kuti ndidzoke ndichitsvaka kuti chii chakavauraya and what really took place. Saka vanhu vava disillusioned. Unoziva, tinoisa vanhu muspace yekuti tinovaudza matambudziko kana kuti tinovaudza zviri obvious zvisingachinji upenyu hwavo. But is it not cultural, or maybe comes from our traditional background yekuti pakafa munhu pada kuwanikwa kuti amuuraya ndiani? So maybe they are tapping into that. They're tapping into that. That's why initially I had said kuti tine movements matatu echiprofita. Tine chiprofita chechinganga, tine chiprofita chePentecostal movement, tine chiprofita chekumasowe. But you see, the difference is kare vanhu vaienda kunganga kunobvunzira. Nganga dzaisauya kuvanhu. Idzi nganga dzamasvuti idzi dzinotouya kwatiri kuzotirevera nhema. So on Facebook, we are live. You can come through on our Facebook page, and we've got Willard Ginandi who says, how do you know, Kuti, this prophecy is from God? We're going to be diving into that. Stay tuned for that. And Patience Santo says, I'm following. Hi, Patience. You can just drop your location. Let us know where you're listening from. Anzi twerking in there, kubawa, kuchurch. No, that's Willard. And Mike Tino, who's logged in from the UK, says, the Bible says that things must be done decently and in order. Twerking is provocative
and can cause the brethren to fall. So a lot of people are commenting on the trending story. So you can come through on our Facebook page. Those are comments coming via the Facebook page. We have in the studio with us esteemed guests. Maybe I'll come to you. Pama Makaterera, when you were listening, anything standing out for you? Yeah, a lot. People are confused simply because people are not really taught about what prophecy is and what prophecy is not. Okay. People are confused. There are so many false prophets around who are also moving around confusing people. So it's very important for someone to sit under a good pastor who will teach these things to them so that they will know the difference between a false prophet and a true prophet. Jesus taught his disciples about these things, and he told them the characteristics of a true prophet and a false prophet. So vanhu vanenge vachitoziva because vakadzidziswa, but kana usina kufundiswa manje you can be tossed to and fro by every wind of doctrine orasiswa. So and chimwe chitoti vanhu vanyeberwe futi chandakaona ndechekuti when you are desperate unomhanya youtaskeuta everywhere wosvika paunonobatana nevamwe vambotaurwa nareverend kuti vemasowe vaya kuna vamwe vanonyeba asingaiti kumasowe ikoko. And inini I have cancelled a lot of couples vakarambana just because the husband akaenda kumasowe naamai vake ndobva anoprofitikwa kumasowe kuti mukadzi wako ihure omuroi. Yet mukadzi asati ambohura, she's never done that. Atori munhu ari decent. So anyone can say anything to anyone. Mazona zvisina kana proof mukati, zvisina kana evidence. Ngokuona murodhi unongoti iwewe iti your wife ihure ndine madzibaba ningi wotoenda kumbotoramba mukadzi just like that. Mukuzoona saka vanhu vada kufundiswa ziva wekuteerera ziva wekusateerera. Hakuna kungoita dzungwe, hakuna kungoenda kwese kwese, hakuna kungoraswa rasiswa. It's very important kuti vanhu vadzidziswe. So marriages aparadzwa nemaprofita nemachechi. Marriages aparadzwa. It's not because hakuna prophecy yechokwadi. Iriko yechokwadi. But ndiri kuti vanhu ngavaizive vagone kuirecognize kuti iyi ndo yechokwadi, iyi ndo wrong. Right. So per definition yeprofesi apa padanyatsotsanangurwa futi papapa. Maybe this time tichinyatsorakidza scripture kuti huona kavhesi iyo. Panambotaura pa audio achiti what good is it to me if a prophet tells me kuti ID number yako is 63-207 or wajika beans wajika chi. Such prophecies are useless because they don't change a human life. Anakana basane salvation or nemuchinjiko waJesu Kristu. Anyone can do that. Musoro wegora unokwanisa kushandiswa kutodza munhu kuti wajika beans wajika chakati. Like another prophet aiti anzi I saw this clip pa Facebook. Prophet achiprofita musikana atonivheta baba vake naamai vake kuchechi kuti amuone pastor avangu kunoko. Baba namai ndobva wauya kuchechi kwekwe. Ndobva atonhongwa naprofeti vaya musenzi stand up woman asimuka. Zvanzi musi weThursday wanga wakapfeka penti repink uri muhoteri yakati ukavata nanhingi une penti yeblue pamberi pevanhu pamicrophone. Prophecy does not come to put people to shame or to embarrass people. Musikana yeye akabva atomira kuenda kuchechi watodestroya faith yake wadestroya soul yake hauna kumubatsira. Saka that's not true prophecy. Kutozoona haisi prophecy iyoyo. Because it's meant to edify to the exactly. body of That's 1 Corinthians chapter 14 verse 3. Prophecy know to edify, to build up, to exhort, to advise, and to encourage or comfort people. Kwete kudestroy vanhu. Saka ukaona prophecy nouya achiparadza mhuri, prophecy nouya achidestroya mweya wemunhu, prophecy nouya iri mudirection iyoyo yekubisa munhu pana Kristu opa focus yaJesu, that's a fake or false prophecy. So let's go to our WhatsApps and just find out whether we've got some reactions coming through via the WhatsApp platform. This one is saying ini ndakanzi ndakamboita miscarriage zviri kukonzerwa nevekumusha kwenyu apa ndisati ndamboita
kumasowe unotenderedzwa musoro. And this one is saying musataure mazita emuchechi anzi chingotenderera. And this one is saying a prophecy edifies, it doesn't destroy. Exactly. And people are not saying their names, but they're just typing. Anza akutorina maprofita vangori vanhu vari kutsvaga mari, otherwise hapana. Anzi nai mapasta ari mustudio ngavambotamba zvinofanira kutambwa muchechi. Oh, this one is commenting about quaking. I think you can keep your messages coming through on 0772162651, and then we'll read them live here on WhatsApp on Star FM. So Tasara Sawa Murangiwa says ndokumbirawo kuti musatiza wamunoti machitavara pamwe munobatsirika. Ini ndakabatsirika mumwe wari kutaura. So we have got so many different prophets that are in the country, and I know that Prophet Ali makaita ka top 10 kenyu kari available. Maybe let's remind you of your top 10. So we won't play the audio, but we've got the top 10 list. Imi makazvisa pa number 10 tichazokuvunza kuti sei imi makazvisa pa number 10. So Lynn can go through the top 10. Okay, so you're saying top 10 most controversial prophets in Zim. The prophet vari studio Ali Chibanda. Top 10. Yes. Okay, and on 10, he's saying himself, he mentioned himself as number 10, Alistair Chibanda, as controversial. Wow. Top 10. All right. Yeah. And on number 9, we have Evidence Chari. And on 8, we have Gary King. 7, we have Obey Tichafa. Number 6, we have Prophet Ed Branson. And on 5, we have Prophet T. Freddy. 4, we have Miracle Paul. Number 3, we have Prophet T. Madungwe. And number 2, there's Passion Java. And number 1, there's J. Isal Senior. As top 10. Most controversial prophets in Zimbabwe. So that's the top 10 most controversial in Zimbabwe. And the person who compiled that top 10 list is in the studio with us. Of course. So sometimes tonight I'm a trending story toshaiwa kufunza kuti koma zvazvadi, and he put himself at number 10. So ngatitange ipapo makazviisa pa number 10. Yeah, I was very controversial, especially mazuva ndakamborana nyaya dzoka unoziva inini. Yeah. Hanzi makazopfeka apologies mukati haringopfekwe riya tiri kunyeberana. Haripfekwe zvokumhanya. Haripfekwe zvokumhanya, but pane unoripfekedzwa. Unoripfekedzwa. Kune zvinozouya zvinoita zvinonzi opfeka mukoma. Juice rako. But I think I was a bit controversial ipapo because inini ndaito, in my own thinking capacity, ndaito batsira vanhu vaive nemagrievances vaitochemawo. But that's how I feel you deserve to be on the list. So vamwe vamakazoisa pa list, vamwe mukavasiya pa list. Mumwe nemumwe ari controversial issue dzake. I can talk about this my young brother Jay Israel. He's on the number 1. Yeah. Ndakatomufonera ndikati aiwo uri number 1. No, you're too controversial because Jay akambata kaafulukauka. He ran him out of South Africa. Yeah, akamata kasvika atiza muSouth Africa. Akati akabushira akatizobuda zvachose. So auya anohama mandije number 1. Hama 1. Auya ama 1. Madungwe number 3. Madungwe number. Do not Madungwe anokwanda unzwisise. Inini Madungwe ndomunzwisise. But muri prophet kasapa pa prophet wenyu mwe muchinunzwisisana kamangwane vachifunga. I'm not saying Madungwe are correct. Anenge atori wrong, but zvaanenge achitaura zvazvo. Wanenge ari wrong. But zvaanenge achitaura zvazvo. Anenge achitozviona Madungwe. Anenge achitozviona munhu akaputa mbanje anoona motikari sechikopokopo. Saka imbanje unomona chikotama so anditi muti ukuita sei iwo zvonzi chikopokopo kacho oti imota, but mimi munenge musingaone zvaari kuona iye. Samuti Madungwe ari kuwanza mbanje. Madungwe ane raanoputira tisingazivi. Andofunga yekuMalawi. Bati bonwirira mvura. But I've got a question from Porofita. I'd really like to understand. Mwari vari organized. Mwari vane system, mwari vane structure. Chechi yavo ndo vatakotera the same. But what we're beginning to see, especially
within the prophetic movement is a lack of accountability, especially kumaprofita. Hamuna kwamunorerekera kana wamunopindura muchiti tafamba so takazembera pakati. You are like gods unto your own selves. Yeah, very true. But is that correct? Ndizvo here. Aiwa handizvoka zviri muscripture but ndo zviri kuitika paground. Asi ndingakubvunza imimi makarerekera kupi? Inini am scriptural. Inini am scripture. Inini I don't do stuff zvisina mavhesi. But mufundisi kuti ndiri scriptural ndinohwisisa. But when I'm talking of fodya, tikutaura kuti kune EFZ, Evangelical Fellowship of Zimbabwe, tikutaura kuti kune Zimbabwe Council of Churches, kwekuti mwana anonzi mufundisi akaenda anorangwa. Makarerekera kupi? Inini ndina spiritual father. Ya, ndo patinoda kubata ipapo iti. Ndo pane nyaya iri papo. Inini ndinamufundisa nepamusoro pangu kai. Okay. Ndinamufundisa anondifudza kai. Munhu wese anamufundisa anomufudza, bishop anamufundisa anovafudza. Asi maprofetsa ana papa havana. Maprofeti vana ana papa vanovafudza vobva vatiza a system. Inini handina papa manje. Inini handina papa. Inini ndiri mwana wa Apostle B Java. B Java? Yes. Wokuvharisa vanhu madhoo muchechi achiti ngirozi dzauya. No. Don't confuse him nevamwe vasiriva. No, I know exactly what I'm talking about. I have known Apostle B Java since 2004. He's a very quiet, you never see him on social media or anywhere. Very quiet man of integrity, who loves God, who fears God. I respect B Java. I love the man. But I disagree with him on one thing. Akavhara madhoo emuchechi tiri muzvikanzi ngirozi dzauya. To this day, I do not understand that. Or maybe dzanga dzauyawo. But because if you didn't understand it doesn't mean azviko. You see, maybe dzanga dzauyawo. Saka the only problem is I'm not going to understand henyu. Maybe one day I just need to explain what happened. No, but musandi patronize muchiti handina kuzvaunderstand because ngirozi haipindi napadhoo. Ngirozi haina entrance. Okay, wait. Ainzi vhara yemadhoo kuti vanhu vasabude here kana kuti ngirozi dzisatiza. No. Havana kudaro dzisatiza. No, but were you there? Ari kuvharwa dhoo. I was not there, but I know the man. He knows kuti ngirozi haivharirwe dhoo. But you see, you think he's so down zokudaro here? I have material evidence to prove kuti ndizvo zvaakataura. Nekuti ndanga ndiripo. Imimi muri kuramba because he's not doubt to that extent. But hatisi kutaura nyaya yekuva intelligent, tiri kutaura nyaya saka aiva. Okay, apa ndikuita kunge ndikuti aivharwa dhoo kunzi vatendi vasabude here kana kuti ngirozi. Anoshandisa dhoo ndiani neroko zvako iti. Vatenda ngirozi. Okay. All right. This is Faith on Trial on Star FM, exploring matters of faith and issues within the church. So you are tuned in to Faith on Trial, and in the studio we have got our esteemed guest, Reverend Lenin is in the studio, and we also have Prophet Ali also in the studio. And a hot one was just thrown on the table in terms of who the prophets are accountable to. Tikanzwa Prophet Ali vachiti no inditori vatori pamusoro pangu vanokwanisa kundiranga, asi tikuona kunge pane vamwe ana papa vekuti they are just a kingdom upon themselves. Someone on the social media, Vimbai Moyo, says true prophets are kumasowe nekumapostori, but havasi vese matsotsi ariko futi ku Pentecostal. So someone there coming in defending masowe. What matters most is poverty. Thus the big elephant in the room. This is Tendai G. Majoni who's speaking here. So out of poverty, people are so desperate. Maybe mamchi batanye desperation, Prophet, for breakthroughs in their lives. So in a bid to make ends meet, people consult every doctrine, and anaboizi vatora advantage, whether inganga, whether a prophet, whether ichi, they will just take advantage. So that's that one coming through on our social media there. And we also have on Facebook Ishempenyu Chagonda, who says desperation
lack of grounding in the word, love of microwave solutions, that's quick fixes. So he's pouring in some of his lack of patience from the believers are the major reasons why people fall prey to fake prophets. So let me come to you, Prophet Ali. Nenyai. Why do we have so many false prophets? The reason number one, Jesakatara kuna Matthew 24. Within the last days, there shall be so many false prophets. Saka zvakato profitikwa na Jesus. Kuti vachawanda. Then there is a number two, ndoyatataura yenzara yoyi. Kuti munhu esangofoira chikoro akutonzi prophet. Akutopfeka kabhutsu nekatrausi kasocks pedzisa kutoziti chi prophet. Saka that's the reason why my false prophets awanda. Because vanhu varotsvaga mari kunzoko. So I believe kuti vanhu vakangogara vaziva izvozvo, then they can be safe from these false prophets. Because hauchaendaka ikoko. Imwe problem iripo futi ndeyevanhu. Vanhu vanocreatawo futi ma-false prophets avo. You know, what tiri right now iti ndeyekuti tine vanhu vari machurches but vasingade kukura mumweya kudevelopa faith yavo, to pray for themselves, to seek God vega. Tine vanhu vada kubatwa semazaya vachishandirwa. So that system yokushandirwa yaya ndoinoti vanhu vakawanda vazopinda maoko asiriwo. So for example, munhu anenge achienda ku AFM ani ndizvo. Asi munhu ari ku-AFM iyeye ukabata foni yake anenge ari mugrupu rekumasowe ekuchitungwisa, gurupu rekumasowe ekumabvuku, negrupu rechechi ameno apusapusa, neimwe yakanzi sodo sweden fire chakuti ministry. Anenge ari mu-15 magrupu ema-different churches. Saka munhu iye unofudzika sei kana wakadaro? Uri kufudzwa napastor upi? Ona. So munhu iye anorasiswa because ari kupiwa ma-instructions akasiyana-siyana from different people. Ene zvikangobaya live kana paTikTok right now, pakazara ma-prophets owobo. And I've noticed that paTikTok. But Imimi, you're also on TikTok, and you prophesy to maybe 200 people a day. I want to say something about that. Okay. Kuti ndichitopedza live ndinenge nditi ndichipedza live yangu ndinenge ndichitobaya panemwe live mumwe munhu ari autawo yake live, ndoona vanhu vanga vari palive pangu vari uko futi vachipiwawo futi because mavasirire. So prophecy yamunenge mavapa kwenyu handizi kuti munozogara here muchiteerera inofanana here neprofesi yavari kupiwa kulive yemumwe? Inoona kutosiyana. Vamwe vanofamba vachitokompeya kuti abva kwaprofeti nhingi oenda okompeya nekwanhingi achifamba achidzwa ma-different prophecies. Odzi mari ava confused. For example, munhu zvavana nasister Lina anogona kuuya kwandiri ndomuti, Lin, I see your destiny unofanira kunge uri ku-UK. Obva ati it's okay. Oenda kwareverend onzi mwari anoziva kuti unofanira kunge uri kuMozambique. Obva aenda kwaprofeti iti tatokupa chigaro kaiti. Obva anzi naiti haiwa unofanira kunge uri kumabvuku iwe, ndokwako chaiko chaiko, ndokune destiny yako. Already ato confused. UK, Mozambique, mabvuku. Saka ndoenda kupi? Saka Mwari paanotaura is the god of they confusion. Aiwa, hasi Mwari haana problem. Budisai Mwari mi question iyi. Mwari haana problem. Ane problem vanhu tisu isusu. Tikutotaura tichinyeba nemuzita raMwari. Vaprofita nevari kuprofita. Nevari kuprofitwa. Wazoona. And now tanemwe nyaya yasumuka these days. I think yataurwa futi pa Faith on Trial on the Streets. Many thanks to Lynn for getting the voices. Nyema one-on-one. There seem to be people are telling there's manipulation one-on-one. And does that Prophet Munaiti Sama one-on-one Tuesdays and Saturdays now Thursdays and Saturdays. Thursdays and Saturdays do one-on-one, dedicated days muchirwa one-on-one. Anenge akaita sema one-on-one. Meaning your one-on-one. The nature of it. Simple. People come to see me for any reason. They have, maybe it's marriage counseling, or maybe they want prophetic direction, or maybe they want to prayer, whatever.
they come and see me one-on-one church office kwedu. Yeah. And you talked about manipulation. Yeah. In I'm straight. I You do don't manipulate things. I don't manipulate people. Okay. I don't manipulate people. What's in that? That's my number one. That's my number one point. I don't want to do something chosonze na mwari apa and ndotadza kupinda denga pamusaka pekuti ndakanyebera vanhu ndakamanipulate vanhu. No. Yeah, so yeah, in the studio we also have Reverend Lenin in the studio. Nyama one-on-one iyi. Hakuna munhu asingaende ku-one-on-one eating. Munhu wese anonamata Catholic Church akaenda kuna father kunoconfess aenda ku-one-on-one. Anonamata ku-AFM akaenda. Anonamata ku-AFM akaenda ku-counseling kuna mufundisi wake i-one-on-one. So I think we need to distinguish. So what happened? How did we come to a place where one-on-one is now frowned upon? One-on-one ine kubirana mukati. One-on-one ine kadhi anointing oil. One-on-one, I mean, kwane ma one-on-one ane zvidobi zvakasiyana siyana. But iyo pachezva yo one-on-one munhu wese anoita one-on-one wakomana. Ende one-on-one haina kushata. But one-on-one inoshandiswa kumanipulate vanhu, inoshandiswa to gain power over you, inoshandiswa kuwana influence over you, inoshandiswa kukutorera. Ndo yakashata. Mari. But it's not, you see, takati chiporofita chese chiri emotive, then we are wrong. Takati chiporofita chese chiri ungodly, then we are wrong. Pane chiporofita chenhema, pane chiporofita chichokwadi. Pane one-on-one dzenhema, kweta one-on-one dzakatendeka. So we've seen one of the things that came out of my Faith on Trial on the Streets. We've seen prophets being involved in behaviors that are unbecoming. Behaviors that you wouldn't typically associate a man of God repeatedly. But I think we're forgetting with Mporofita Munu. I'm not saying it's good, I'm not condoning it. Mporofita Munu ane zvivi. Saka isusu kana tikati zvaitika because vanga vari ku-one-on-one, then we are wrong. Zvaitika because munhu ane zvivi. Zvaitika because baba wane ubenzi hwavo. But rarely would you see a prophet come out and say, look, ini ndine zvivi. Sure. These multiple cases of women who are now and some of the V11s that have been provided are true. And that is between them and God. We see a lot of denial coming out from there, and it seems to be an issue, and it seems to do something to the congregant. The denial of sin and the pretending to be holy is a personal thing. We all know details it notadza. We just don't know where, how, and when. So maybe Prophet Ali does something about. Yeah. The Reverend is saying the truth. Unozakana munhu wagara wangori netsika dzako. Unongodziita even usiri kuone kwacho. Saka tikada kublame kuti zvaitika because of one-on-one no. Wagara wakatodaro munhu netukutsika twako twakashata. Atuperi, is there no room for repentance? Are people not supposed to improve their moral behaviors and their values? You know, I'm not saying we need Jesus. But repeatedly papa vadai, repeatedly. Imwe habitual sinika ya nyaya fruit manje. Kuti uyu ukawu tati mu-orange mu-lemon awanyanya mamboedza kudiridzira mamboisa shuga mambodi hausi kuchinja rungovava vana kuti hai vaprofeti ava havasisiri profeti vamwara. Plus unofanira kuziva chimwe chinhu futi you guys in this studio unofanira kuziva futi maprofeti akasiyana siyana nekwaanobikwa handiti. For example kune maprofeti anobikwa kuMozambique, anobikwa kunana South Africa neBenin na Nigeria. Vamwe vacho vanoudzwa mhiko
kuti urambe uchiprofita you must sleep with women mafona manje. That's why we've got a prophet anobva mulodge achienda papulpit onoprofita zvisingaite. You want the zvinozo famba sei? Imhiko yakatopiwa. Kwete vamwe vane mhiko yekudhakwa. I met a certain prophet akabva kuGhana so. Mufesa na nhasa sana bona prophet akadaro. Mufesa weprofita iyeye but ainge akadhakwa. Ainwa doro zisi. Ainwa wine yanzi gin or something. Yeah. Kana asina kudhakwa aprofiti. Saka before service aitonodhakwa. Then muservice manje unomona achidya maminzi. Zvanetsa kuti kufisi wow, what is this? Until ndazoenda close paari. Then I discovered manje. Kuti ndosaka breath yake iri kuda. Aiprofita zvokuti mumwe musi ndakamenda kuimwe service yaaita so. Akaprofita munhu zvokuti ndakati munhu uyu akati unimwe mukadzi une mwana ari kuHarare anopinda chechi yakati zvino apedza service akamira panze akapfeka trouser rakati neblouse rakati namba yake ndeyakati fona mukadzi akafona zvanzi asi kuita prophet zvanzi right ane net one line rakati rikafonwa ipapo akanzi oyo uri kudai ndakati hey but anga akadhakwa and we discovered before azodzokera kuGhana kuti anga atopedza kuvata nevasikana muchechi yaayostwa. So these people they do it iri mhiko yaanenge akapiwa. Saka kuri kubikwa maprophets kuBenin kuGhana ku ari kubikwa prophets. Anobikwa maprophets. 0772162651. You can come through 0714414413. We are talking prophecy today, and we want you to come through and just chime in. We have got WhatsApps that are flowing and streaming in. We also have Facebooks that are coming. If you're on Facebook Live, we are also taking your messages from there. Hansi maprophets ari kubikwa kuBenin kuGhana. Saka unozongona vauya ndevanga nemhiko yekuti anzofana urara nevasikana zvese zviri kuitika izvi. Let me see if I've got someone on the line. Good evening, you're through to Star FM Faith on Trial. Hello, hi. Hi, how are you? Who am I talking to? I'm good, Tafazo. Hi Tafazo, you can go ahead. Ndinobatsira avo vari kutaura nyaya yemunhu aidhakwa but achiprofesa. Okay. Like hand gift and calling out without repentance. Saka chipo achieve because uri kutadza. Saka vanogona kutoita zvese izvozvo vachitonhonga munhu tsono vachiita sei ndo vachitokudza chokwadi ati vachitorarama muzvinhu zvakaipa zvekutadza kwako kana kuita sei hazvisi chipo. Saka Mwari anenge asina basa nekupona kwavo. No, iwe unenge uchitotadza. Nyaya yekutadza kwako ndeyako iwewe naMwari, but zvawatotaura zvacho ndezvechokwadi. You can still like gift iri pauri inoramba iripo, but haungati because ari kuzvamisa sei apa yachitadza abva kuhotera and so forth. Mabasa because chipo chako chipo chautori nacho hauna kuchipiwa because wanga wakachena. Kwapa zviri kunzi manje vari kubikwa kuBenin. Malegations vanogona kuzviprova here vakanowitnesa vanga vari mumba macho iye achibikwa vari pazaizi vachiona ndo panonedza inyama yese but tangoda hangu kutaura nyaya yegift and calling unenge uchitori nechipo hazvinei nekuti uri kurarama sei because chipo hauchipiwi because wamboona kana kuti wakatorama. So nyaya yefruit haunei nayo kuti fruit yemunhu yakamira sei? Okay, fruit manje ndiyo yakanzi vasanangurwa muchaziva maprofita enu nekuda kwemabasa avo. Saka iwewe manje inini kana ndine mweya waMwari nemweya mutsvene, mweya mutsvene ndiwo unondigaidha kuti ndikwanise kupa differentiation maprofita anenge achiuya into play. Saka pa tina muprofita auya aprofita muchechi but arara nevasikana vakawanda umumu pauya umumu mafruits guy. Okay, izvozvo alright. I think tiri kurasana samwe ndepapa nyaya yechipo muno ndo zvandiri kuti ndinogona kutoita gift
hazvindiitisi munhu wenhema. Okay, mandidzose mustudio muno mundienda pabata pauri kutaura. Alright, thanks Tafadzo. Sure. The gifts of the spirit, the fruit of the spirit. Tadzokera panyaya which is a very topical one. Rev Lenin Madungwe kwamuri. I think zvataurwa naProphet Alika muteerera haana kuzvinzwisisa. Azorova nedondo rake ega. And I would really like Prophet Ali to mudzokorodze mutsanangure nekuti he seems to think kuti muri kutaura imimi kuti kana Mwari vachinge vagadza zodzo pamusoro pako inoramba iripo regardless of what you do. But muri kutaura kuti maprofits anenge akanobikwa akaudzwa kunzi kuti uprofite ita ichi. I think ndopaatadza kubata ndizvo. Even pamazodara nyaya yefruit atadza futi kupindura abva agabaidza. Saka kuti isusu tisiye vateereri zvakadaro hazviite. Regai tipatsanangure tichidaiwo so. Handiti kana iwe uri prophet wakapiwa gift naMwari ndizvoka, then gift yako iyoyo inomanifesta through the unction of the Holy Spirit. Mweya Mutsvene anokushandisa, but hauzorambe uchidzokera kumatope oramba uchisukwa naMweya Mutsvene that way just because une gift. No, pane paanomira kutaura. Remember kuti makezi akadaro muBible, Sauro akanga akagadzwa naMwari aine chipo chokunzi uri mambo, but Mwari vakazomira kushandisa Sauro wacho, even chipo ainacho. So the Holy Spirit can even ingatinoti Ichabod 1, the glory has departed. Then zvasiyana futi neuyo watotara nezvake profiti wekunoromba uyo haana chipo chaMwari kawo, haana gift yaMwari, akanonoromba akapiwa mhiko kuti iwe urambe uchiprofita unofanira kuramba uchivata nevasikana, unofanira kunwa doro rakati. You see now, zvasiyana nemunhu prophet waMwari but aita uchivi. We are not saying my prophets they are perfect. Anogona kudonawo prophet uyu, but zvasiyana nearomba uyu haana bvirambo vamuprofeti waMwari uyu. Atiwo munhu abikwa obva apfeka suit obva ati muprofet of God. Zvazosiyana, and unotomuziva nemafruits. Hakuna imwe nzira ungaziva profetika kunze kwemafruits. And there is another one and aukupai, which is the 2 Corinthians 11 verse 4. Unoziva prophet abva kunani nemessage. Any prophet asingeti uphold the message of Jesus Christ, that the prophet is not of God. But we've got you're on social media a lot, and I'm sure a lot of young people, Lean included, are on social media a lot, and I'm sure, Rev, you've seen these clips that are circulated a minute long plus. The prophet is rambling about wisdom, but apana stara Jesu rotaurwa ipa. Tingachiti chichi tiri panyaya ye message. The motivational speak. There's nothing more, nothing less. Yeah, because tinazvo ndoma clips ari pamastatus evanhu, there's no verse, there's no mention of Christ, but it's about a minute, 2 minutes, 3 minutes. Unozviziva here kana izvi zvaitika zvinoreva chakati, usaite kuti udai, on and on and on and on. Clip yapera, no verse, no mention of Christ. But you see, we're also living in a time, or rather at a time, where vanhu tinofadzana maningi. Like the Bible says, true. There will come a time where they would want the teachers to tell them what their ears are itching to hear. So you'll find kuti munhu achaita majokes akawanda, achaita taura nonsense dzakawanda dzisina substance. Zita raJesu richashayikwa pamessage yake, ende tichazvitambira stereki vari kunzwa. Yeah, that's true. Let me see if I've got someone on the line. See if I've got someone. Good evening. You're through to Faith on Trial. Evening. How are you, Iti? How are you? Who am I talking to? Rutendo. Hi, Rutendo. You can go ahead. Yes. I want to respond kuneambo fona
and achitaura kuti the gifts and callings of God are without repentance. Okay, you can go ahead. It's like ari kutodismissa the fact yekuti kune false prophets, and yet according to Matthew 24 this was predicted by Jesus paideliver his eschatological discourse, and achitaura zvichaitika kumazuva ekupedzisira anova atiri kurarama kuti kuchava nemaprofita enhema. And saka I cannot deny the fact yekuti zvoni kune maprophets ari kubikwa handiti vachiteedzera certain ritual processes kuti vakwanise kudini kuprofita. But at the same time we are saying even true prophets themselves, they aren't perfect. They fall short somewhere, because Romans 3:23 wrote, for all have fallen short of God's glory. And that verse, the gifts and callings of those who have been called and it are without repentance, rino apply, and it kunema true prophet, not very false. Vagara vatori false, we cannot mix them, never true. And I'm going to also largely blame isusu vanhu. Tisu tiri kupromote maprofeti waya, because tisu tinovapa simba tichiramba chingoenda kwavari, seeking for a counsel inobva kwavari, and yet we are supposed to be ourselves my true disciples. Because if you are going to look at the definition of a true disciple, it's like someone who follows the word of God until it sets them free. But isusu tinoda kungoramba tingori muincubator tichingo nechwa nemaprofetsi waya all the time. Why can't we disciple ourselves by meditating upon the word of God towana zvatinoda kuwana kuna Mwari, noti kuti tingoenda unopfugamira prophet Ali na prophet so that's my contribution. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Rutendo, for that. Kova rev vanotaura kuti bhaibheri rakanyorwa rakatozara muprofita tichamuda wei? Hanzi bhaibheri rakaita sei? Rakatonyorwa zvese zvatikuda zvirimo. Zvese zvirimo. Saka maprofita achandudzei? Yeah, but you see pane kudhakwa muupenyu ka. Hanzi chinouraya chinovingira. Pane kakudhakwa nekakufarisa kanongoparira, hanzi manyemwe nemunyama hazvisiyana. Ndo manyemwe acho iyayo. Unekakuita kako wega soka kekuti ivo Mwari vakakusika vanongotarisa vodzungudza musoro kuti zvokwadi apa ndakaronga dondo. That's what's it like. Mwari vanonota apa ndakaronga dondo. That's true. But you see, despite our foolishness, Mwari vane nyasha zvakare. He's a God full of mercy. Vane nyasha, vane rudo nesu. Aripo ainzi John Mariro wekumabvuku uko. John Mariro yakanga iri shasha yeblasphemy. Noziva munhu uya kana makati Mwari vari kuleft iye anobva ati right. Zvese zvine chekuita naMwari aita opposite. But Mwari vakamitira nyasha dzekusvika mukufa atendeuka, despite his foolishness. So going back to your question, there's a lot of foolishness in that saying, but also there's a lot of grace that follows vanhu vakadaro, because Mwari ndimwari vane rudo, ndimwari vasingashari wekupa nyasha, vanopa nyasha munhu wese. Asi munamato wangu ndewekuti vanofunga nenzira iyoyo vambotarisawo panze vaone makore, miti, shiri, vaone ukuru hwaMwari hunoshamisa chaizvo. Because that's all we need at the end of the day. Tikutsvaga nyasha dzaMwari. Toda kufa tichienda kunoona utsvene hwaMwari. I don't know if I've answered your question properly, E.T. Yeah, I think you have. I think you have directed it to. I know there are people who would say, I've got my Bible. The Bible is enough. Tinoenda kuchechi, tinoparidzirwa, and profita ndinomuda wei. Variko vanotaura izvozvo, and I'm sure they are listening and vanzwa shoko iroro. And I also give you an opportunity to say some words as well, Prophet Ali.
Yeah. And I think Reverend vanyatsopindura zvavo ipapo, but I want to say something ndaona time dzedu dzinenge dzafamba. Tichiri munyaya maprophets iwe. Ngatizive kuti tine two kinds of prophets also dzakanyanya. Number one, a fake prophet, and number two, a false prophet. Vantu avakatosiyana. Nditsanangure. A false prophet, prophet asina kubvira agamuchira Jesu, uye haana kubvira atendoka atombozivi Jesu. Haana Jesu mukati. Ane mweya wa-antichrist, o ane mweya wa-Satan, o ane mweya wokuuka, o ane musoro wegora, o akaromba akabikwa akadii. The false prophet. Because a fake prophet. A fake prophet brother, let's say brother Lister, vanotonamata muchechi vatokura vakagamuchira Jesu. But vosanga kuti amabhidhiri ekurongo ari kuitwa maharare manje. Ayo ndo andoziva manje. Ekutwista shoko. No, itimira. Hakusi kutwista shoko. Tinotenga vanhu kuEpworth o kuMbare vanouya vodyarwa vanhu muchechi toprofita. You see now? Fake prophet. Yes, he is fake. Prophecy has a story, papa story na prophet. Apana chiprofita. So uchaona kuti ma-fake prophets akawanda maharare aita kuti ma-true prophets anzi havana mwari uye havaone. A true prophet may come and say, there is a problem that God showed me about your stomach, but the Holy Spirit is healing you right now, and you'll be healed. But a fake prophet adaro anenge akatenga lini ushu anditika ouya muchechi ndosvika kuti you ndikuona unonzi lini, yes. Ndikuona kuti amai wako anonzi Betty, yes. Ndikuona kuti unopfeka boots as 3, yes. Zvese it's staging. So people will see kuti uyu anenge akapenga kupfuura ari kuti unzwa mudumbu une maulcers wapora. You see now? Yet this one is the true prophet because ari kutokupa the problem you have and the solution from God. Because God heals. Matthew 8 verse number 17. He came to heal. Wazona. But uyu manjo anokudza ma-details ako ese nama-ID number nemachi but haana solution. That's why vanhu vakawanda va disappointed. Because vari kuenda kumaprofets iwayo oudzwa star rake nechi okoudzwa munhu awaona paTV ozenda kwavanhu vanonyeberwa o hatonhongwe haitwa sei. Over disappointed. Aenda kuna fake prophet. And ma-fake prophets ndo azara muHarare. If you want kukwanisa kufana chikunongedzera one by one. Prophet Ali, does that muchate mwe top 10 will be following you, but Yeah, unfortunately, unfortunately, time yeni yaitase. Ndo akwadza. Toite the top 10 ema fake prophets. Aiwa ngatite. Tiite. Izvezvi. Titoite izvezvi. Aiwa, tinoita next time. So that's Faith and Trial for tonight. And Prophet Ali wasi avativimbisa kuti vachatipa top 10 yema fake prophets. Ndo yatinge tichimhanya nayo pa trending next week iyoyo. Quiz question of the day. So the answer is there are major and minor prophets in the books of the prophets in the Bible. Major prophets and minor prophets are simply a way to divide the Old Testament prophetic books. Major prophets being Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, and Daniel. The minor prophets are Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, and Malachi. So those are the minor and major prophets, and that's the quiz question for today. And as we say our goodbyes, we like to close with our special listener's choice song of the week. And here we go. Usina umwari ndo vakutakona mazuva ano afa vakuda kutamba nezita raMwari vachingoti Mwari saka isusu vamwe vanhu manje tikasazvichenjera. Greetings to you all, Faith on Trial family. I am Sammy Boy, the Omo in Tafara, Harare, and I am kindly requesting a song by the late great national hero Dr. Oliver Mtukudzi, since we are in the week of commemorating him. A song he was featured by Matthias Mere entitled Porofita. Since we are talking about prophecy today, I think the song Porofita by Matthias Mere featuring Dr. Oliver Mtukudzi will be a befitting tribute to the late national hero whom we commemorated last week Thursday for his 6th anniversary since he went to be the Lord. So may you kindly play me Porofita by
Matthias Mere featuring Dr. Oliver Mtukudzi. Thank you all.